maadvisors vatogara dareko zvinezvi vatodedzera kuti mudzingei basa, but moyo nevamwewo vavakabva nawo kure vari kudedzera kuti mungamudzinga basa munomuziva zvakanaka here ende munozonyatsomugona here, munozomuita sei kana atanga makumukangano mushe here. Muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare nemaupdate manyama andinogara ndakakumbatirai anenge achiitika munyika yekwedu. Kana uchingotondiona kudai so uchiziva kuti uri kudedzera kuti pasi neZANU-PF. Kane kulaika this video right now kuitira kuti vaboikane tinenge tichingokupa nyaya zvese zvinenge zvichiitika. Saka nhasi ndine nyaya dzakawanda dziri kuitika panapa. Nyaya idzi dziri kusiririsa, dzimwe dzacho dziri kutovhundutsa chaizvo kuti kana ndinonda ndatovhunduka, but ukangoona ndoyo nenyaya kudai so zvakakosha pandinge nchiti like ipapo tichida kuti tine zvetinenge tichizviitira, because at the end of the day nyaya dzacho dzimwe dzatinenge tichiwana panapa dzinotyisa. So regenza titangire panapa. On the 15th of November 2024, More Masarurwa, who is part of Kuda Tagre's security, was arrested and taken to Highlands police station with bags full of money amounting $4 million US. The amount was going to Tagre's office from CBZ to pay bribes to people to intensify campaigns for the 2030 agenda. On the same evening, CIO Deputy Director General Asha Walter Tafumanei and Director CID Commissioner DCC Crispin Charumbira came to seek his release, saying the money belonged to ED and they will escort him to the bank. Musaruro always moves with money for Tagre. When they travel, they work with Mabika at the VIP terminal to smuggle money and gold outside, mainly to Dubai. Musaruro also moves around money to ministers on Tagre's payroll. These ministers are Tinoma Chakaire, Tate Maletera, Mtulingube, Ziami, Lafmo, Matuke, and Ezra Chadzamira. Tagre also uses Linet Matlaba, formerly in Ministry of Foreign Affairs, now with Ministry of Finance, to get information from different ministries which they use to influence the ED. ED has been captured by Tagre, who wants to appoint minister, Prime Minister. All the dirty campaigns to smear ZANU-PF leaders outside the for ED cult, which is not aligned to Dr. Aksi Tagre, is being schemed by Tagre, and he is using his corrupt money to buy attack dog in the party and in the security sector. Tagre T. Bulldoze now has a CIO escort. Why waste taxpayers' money on this corrupt person? Why should Tagre have security that compromises 15 ex-commandos, 4 CSU officers, 4 CIO officer in service, 1 person from bomb squad, 3 ex-presidential guard, 6 ex-police special force, and 1 military medic. And after Patal Wanya, Tinoma Chakare Babuda, please don't drag me in all this. I have something over here. What is that? But one thing I like about people like Anayama Chakaire, Pakata Wanyez, Vagona Zaku Pisa, one bit of a chitiz, I wonder, I'm Sandy Buttons, the Monte Quadzisa, because I know that anytime is tea time, no Munga Munu, Tembacho, akadzingwa ende kana achinge adzingwa iwo ndounongowa kuchida kuti uchifesana nawo yamanje kuti uchiramba uchida kutsvaga chiCV kuti rirambe rakasimba. Unongoziva kuti people like ana Machakaire vakagara vatotaura kuti zvonini kuti ndizopinda paposition yandiri ndakabva kwandakabva kwataiteerera Studio 7 nevamwe vangu vandakasiya vachikungoteerera vari ikoko, asi inini ndakauya munyika ndikangwara ndikabva ndasimudzwa navanangagwa, and I don't know how, I don't know kuti akazosumudzwa sei Machakaire uyo. Handisi kuziva kuti vakasumudzana zviri pamutemo here, kusumudza rudzi itori nyaya yekuti tichatozonyatsoifambira tizoiongorora, but I'm sure kavideo kake makakaona. So ndo nyaya dziri kuitika. Tagwirei ari kunzi akacapture Munangagwa. Zvamunofunga kuti chikundi chone chigananda chihombe chacho, chigananda chikutsvagawo jezi outside the green, but real cycles according to Lynn ndo zvaari kubuda kutaura. Ndosana mbotana akati ili nyaya dzama dzadiwa kana kuti ndonda kuti wanda kudzitaura inini just that I'm being cool and zvantori izvozvo hapana yakanyanya, but unototaura wakatobata hana utotaura ende wotofamba uchitotarisa maview mira zvakanyanyisa kuti utoona kuti hapana here ari kunditeera panapa, because nyaya dzacho kwadzakusvika ka. But thank goodness because imimi vanhu veZimbabwe muri kutionesa zvakawanda, but ndine imwe hombe ndoda kukuudza izvezvi, ndoda kuvhurirai hombe panapa so that munyatsoenda muchiziva kuti
nyaya idzi tinodzifambira zvakaita sei. But regedzai ndingokuonesai kuti kana uchingori muSouth Africa uchida kuregisterwa company yako nekuvhurwa FNB business account, education research yavo nechirongwa iri kubatsira munhu wese ane valid passport chete ndo zvinongodiwa. Kana usina permit wagara autorina, saka hapana pokuti unenge uchiningirina. Passport yako chete as long as iri valid, as long as even kana uri kuAmerica, any country unokwanisa kuregister company in South Africa through education research yana mukoma owen. Bookkeeping vanokurovera zvakawanda matransaction, mune mauda kutransfer mari dzenyu, uda kusendera US chichi foreign currency, vanobva vangokusotera nevisa card, hazvichanetse zvanyore. Vabatei panhamba dzavo dzandatoisa pascreen kudhara idzo, mogara mataura navo. Saka uchingotora screenshot kana uri serious, because zvinogona kuzokuitira kune vamwe vanenge inoshanda mabasa kuti uri kuda kuti unoshanda pasecurity. I love that ningirikini. Vhurisawo chero yako company yesecurity, because uri gadha vhira kudhara achigadha, mangwana unogona kutowana katenda wakutogadhawo pamwe wakutokanda maCV, unouya kwatiri tokumaketera mabusiness acho kana mavhura musingagone kuti makambani makati mabusiness anomaketwa sei. Munotaura nini vanenge vachida kumaketerwa. So ndo nyaya dziri panapa. Rekedza tidzoke munyaya yandinoda ndikuonesei. The lowest war veteran in the USA gets 6K per month. In Mozambique, he gets $380. In Zambia, he gets $800. In Zimbabwe, the same person gets $30. Chief 270, village head 50 mari. War veteran ndiari kupuwa mari the lowest paid. Pakaipa vedwe. To be very honest, kuZambia vatopuwa $800. Hakuna hondo yakaitwa kuZambia zvino tingati kune hondo inganzi yakaitwa in Zambia. But hondo yakatotsviridza kuZimbabwe. Makomrade vakanomira. Saka in short tirongoti ana baba ana sekuru vedu naanani vedu vaya maveterani vakarwa hondo vari kushandisirwa mahara. Saka kuti ameno ndoponozonzwa kuti mukomana wechidiki ari kuyaka achidriva zimota rake mazingirikina akakwirira aya mazi 4x4 osvika kuti ndoda kukupai mabhasikoro. Ameno kuti what kind of an insult is that? Ndosaka kuti unoona vakaita sana geza kuti ndoda kubata munhu, ndobate zvigananda izvozvo zvekutijairira. But vanhu munozononoka kuzvifila chete because maybe vamwe venyu hamuna kuenda kuhondo kai nditi, kana kuti hauna kana baba vakaenda kuhondo kana kuti sekuru vakaenda kuhondo. Saka pamwe ndosaka musinganyatsonzwisisa, musinganyatsofila zvinhu zvinenge zviri ipapa. But iyi nyaya yakaipa. Tosvika pane masoja iyi kai haitodo kuti munoitorawo sei. So Cameroon now, alright, Cameroonian soldiers are deserting the army to fight for Russia and Ukraine in the war. Most of the fight for Russia soldiers fighting for Russia are earning as much as $3,376 per month. Zimbabwean soldiers manje vari kuzimba $260 per month. Ordinary $260 musoja. Anytime unogona kungofa, basa rari riski zvisingatomboite panotonzi vanhu vatobuda varikuda kutomboratidzira ndimunonzi endai bosi mune musina zvimwe zvamuri kuita, saka munenge muri kudya mari yenhikirikini yenyika mahara. Budai muenda munorwisana navo, endai munomisa vanhu kuratidzira. Ndo zvacho zvamunenge muchivamisira izvozvo $260 iwayo. Dzimwe nyika dziri kutopuwa mari inotenga, iwe unongoramba kwangopfeka nhikirikini rako zikukamafulaji rako rekuti unopedzera rafanana neganda rako. Guys, this is not right. This is not life. Let's be very honest. Ngationesanei vanhu, ngavasvitsirwe shoko kwavari. Kana usina walike this video, gara walike, woshare, zvisvike kwavari vanyatsonzwisisa zvinhu zviri kuitika kunzoku, because hapana pekuti tinoramba inoenda kupi kwenyika yekuti war veteran upuwa 30 guys. And people like Anageza ndosaka vakazosumuka kuti enough is enough man, enough of this zvigananda thing. Hatina kuenda kuhondo isusu kuti tinorwira imana atagwirei kuti munhingiriki nemimi kuti muzonzi maakupinda tonofirira struggle yeso kuti takurwira natagwirei. Tagwirei iyoyo vanenge akonyarara zvake mudharaunda. But according to zvatirunzwa pastreets haadza kuvhura hombe. And maadvisors mamwe vari kusimbisa kuti dzingai nhingirikini uya type yemunhu wacho. Asi rimwe shoko ri kuzoti adzi chemumwoyo nevamwe vanoshanda kuti mukamudzinga muchamugona here, munomuziva zvakanaka here munhu uya, kana kuti ndozviripo. Zimbabwe kurinakidza hama dzangu. Kana uchingosvika panapa kanenge kutanga gara wasubscribe, nekuti nyaya dzacho dzikazokujamba haisi mhosva yangu, munozoda kungoona nyaya dzangu mberi moshati zvatangira kupi. Pano ndo padzotangira. Saka gara watijoina kunge city. Ndichasiya muchinzwa zvekutaurawo mwenyu. Kana muchinge mune something to say munongokomenda ipapa. Kune TV ka ini ndinotonyatsotaura nechishona chamai chaicho chaichirudzi mutauro wamai kuti munyatsonzwa kuti
zviri kuita sei tese tichinzwa mazimbabwenzi. Hakuna chinhu chisina magumi, hakuna chinhu chisingapere muupenyu. Akusiriya Mnangagwa ari kutobhula vanhu ende akatotiona kuti tiri mafuza, titori mafuza because hatisumudze musoro, hatitaure, hapana zvatinotaura. Akatoita magatsi ekusumudza musoro kuti ataure, ndo ageza vachibva vabudisa chokwadi chaicho. Saka isusu ngatirambei takatopresa green button iyoyo, takatomhanya naageza vakatiitira zvinhu zvakanaka. Amai I think nguva yavo yekupedzisira vakaita zvakawanda kani zvakawanda. Munofungwa kuti pane zvisingapereri. This is coming to an end. Chinhu chaora ichi hapasisina kwachinoenda. Even vakada kudai hapana chisingaperi chinoshura. This is the end. Yakusiriya utonge nyika yekutoonesa vanhu nhamo, vanhu 1000 against vanhu 8 million. Zvinoita hazviite izvi, havaiwinei. Ndodzokorodza kuti chinhu chese chine nguva yacho. Nguva yavo I think vakaita zvavakaita yapera. It's coming to an end. Ndokutopera kwazvo ende that's it. Saka Akusiriya, kune mashoko angu kuna Akusiriya kuti munhu haurarame kusvika nekusingaperi. Zvinopera ende zvatopera, ndokutopera kwazvo. Hamumboramba iwe mwoyo wako unounzwa sei uchingodya nevana vako. Ruzhinji rweZimbabwe rine nzara, unonzwa zvichitoita kutomedza sadza richitouya uchiti everything is okay. No, it's not okay. Hatisi kumbofara nazvo isu. I think chinhu chese chakasikwa naMwari chine nguva yacho. Iyi ndo nguva yacho yekupedzisira iyi. Makungoita run down but zvatopera. Kutopera chaiko ndo mashoko angu andangotaura kune ruzhinji rweZimbabwe kuti zvatopera. This is coming to an end. Zvine time yazvo. Iyoyo time yacho yanga yatarwa naageza kuti hatisambotarisei kuti yavakatovhura iyo yageza ihombe chaicho. Hapana chimwe chatichada kunzwa chinopfuura ipapapa. Ndokupera kwesarungano rwamai Mnangagwa naMnangagwa wavo. Ndo mashomashoma ndingataure kwamuri kuti hakuna chinhu chisingaperi. Zvinopera, ndokupera kwazvo Akusiriya. That's it.